refers you to people. Mwari vafunga kutoponesa vanhu. He became man. Nakutiponesa as God. He became man to die for humankind. He became man. Kwakatsvaga Mary the Virgin. Munotsvagirei Mary munyika yaipa. Munyika yaipa muna anoshandiswa naMwari kuti kuipa kwenyika kupere. I want to explain something. Muna ana matwe, but Mwari unoshanda nevanhu, Mwari waunonamata. Kuti zvimwe zvinhu zviitike muupenyu hwako. Zvanzi vakatsvaka mubatsiri akafanira for Adam kubva vashaya. Kusvika vakavatisa Adam hope vakatora mbabvu yake. Kune zvinhu zvakavigwa naMwari mumunhu. Zvokuti Mwari wacho haana kusvika adhila nemumwe munhu. Ane zvinhu zvemunhu. Mwari vakatsvaka mubatsiri for Adam ndokubva vashaya. Ukanzwa chinonzi chinoshayikwa naMwari vakadii kungosika. Kurati havasike zvinhu zviri available somewhere. And chinhu ichocho changa chiri available somewhere chiri muna Adam. Amen. Vafunga kuponesa munhu, he became man. So chinonzi munhu, especially muzodziwa waJehovha, it's a mystery. Yekumwe kuita kwaMwari kuri mu extension. Pane kuita kwaMwari ko ka ignore. Ukati ndoda kuti Mwari vandiitire. Elisha paanotevera Elijah andozva kuti anozodza vanhu ndiMwari, but anokumbira zodzo kumunhu, iye achizodzwa naMwari. Akaandastenda kuti kune zvaunotevera munhu nokuti wakatenda zvakaiswa naMwari mumunhu. Haugone kuenda kuna Mwari woti ndiri Elisha, makazodza Elisha ndipeiwo. You follow a man to receive things of the spirit. Jesu auya panyika kuti mweya mutsvene uve pamusoro pake apo. Haana kuita prayer. He visited John the Baptist. Bible roti paakabhabhatidzwa achibuda mumvura, the heavens were opened. Mweya mutsvene ndokubva auya senjiva. Kureva kuti paakavhizita John. Iwe, who is greater, John or Jesus? Jesus is greater than John. But the protocol yedenga, John is the forerunner of the ministry of Jesus. Kureva kuti Jesu ari Mwari pachake. Akatoziva kuti ndikaenda kwa Johani pane zvekudenga zvandowana. Iwe akabva kudenga, but haana kuti denga ndipewo mweya mutsvene. Akaenda muzvinhu zviri kuitwa namunhu anonzi John the Baptist. John achibhabhatidza Jesu, the heavens were opened. What am I saying? Some people, my custodian, he opened heaven over your life. I love this statement. I'm always preaching this. Musizeni inoi. Kuti Bible kana richiti kumbira unopiwa, gogodza unozarurirwa. Riri kutaura pamusoro pevamwe vanhu vane zvinhu zvaunotsvaga. Kumbira unopiwa. Ndo rakati futi tsvaga unowana. Rakadii kuti usatombokumbira munhu rambo zvitsvagire zvinhu zvako. Kune zvinhu zvakanzi nedenga kana ukatsvaka uwane. Kusvika wawana vanazvo kuti ugone kuvarespecta. Gogodza unozarurirwa haisi message yebreakthrough yepower. They respect vanhu vari mukati. You knock for them to open for you. Why? Mwari akavatrasta nezvimwe zvinhu. Ndo makastodian ezvinhu zvauri kutsvaka. You need to talk to them. Pane zvinodyarwa naMwari munhu waMwari zvaasingazive kuti anazvo. I'll give you an example. One day, mume akaita ndidrive, angane driving school, he forced me kutora license. Ndakafoira about 3 times. Ndikamuudza kuti no, I'll just pray for you. Zvaramba, don't worry. Ndokubva atayo Mwari vakati ndikusiyei mune license. 4th time ndokubva ndapasa. Ndokubva nditi ndapedza assignment yangu, thank you. He came back to me after 2 years. Ane testimony yandisina kumunamatira. Zvikanzi for 8 years ndandirisina mwana, but izvi zviti ane ma-twins. Inini wacho I was shocked. Toita zvevana here. Andaenda zviita ndainyora poster. Ndo andava na uyai. I didn't know that God can use me mu life yemunhu iyeyo. In that, iye akati ndakanzwa Mwari vache nditi ndikusiyei mune license. Ndo assignment ya akandimanikidza. Iyo ndaiti ndinota ndaitenga nei? Kupi? Mari yacho ndaitorawo. Ndakatomuti uyu kuda kungondinetsawo zvake uyo.
akanzwa Mwari kusvika zvimweni zvaaitsvaka zvakaitika. Even you know what, I was in shock. Ndakashandiswa naMwari kuminister mulife yemunhu uyu. Vanhu vaMwari vanotakuriswa zvinhu nokuti naye want to shamisikawo futi. Ask Elisha. Aligwa akandwa muguva kune murume aiva kuzovigwa. Paakakandwa muguva raElisha, he came back to life. Anointing ine misikanzwa zvekuti inouraya muridzi kuti imutse wamuwana. Iye akatofa but ane zodzo rinomutsa. Kune vanhu vane zvinhu zvako but iwo vachitoparara. Zodzo riri maari iye harina kumushandira kuti adzoke back, but kuna akakandwa imomo, he came back. Hapana paimbozvifungwa kuti pane vanhu vokuti vakandiguma vanomuka. Iye kumuka aitodawo, but he died. Tine dzimwe nyasha dzatinotakuriswa dzekuti nendondotovhundukawo kuti I didn't know that one day somebody wake up and go to Kukupa latest car GD6 Kupi. It was also a surprise to me. I used to go to account. You should go Garama Iropi or Makioto Taskudenga Kunamari. Josinaku imagine Kanakufunga. You can do. But you cannot go Silom sometimes. It's a distance. Hakuna kids, hakuna nukona kukuperekeza. It's a personal instruction. Nokuti une mavhu kasangana nevanhu vakatinda woti ndi Jesu vanokudza asiri adaro. Why? Because vanhu vanonamata Mwari ne history kwete ne revelation. Nokuti kana kuna blind Bartimaeus asina kumisa mavhu, vanhu vane formula manje. Woti kana ari Mwari chaiye zvinofanirwa kudai. Kana ari Mwari nokuti ninga testimony haisi formula kungozivisa vanhu kuti ndakaitirwa. But iwo Mwari kana akukuitira iwewe, he can use another way. Kune varopafadzwa vanotobata mari votenga mota dzacho. Kune varopafadzwa zvokuti vanobata mota dzacho vasina kubata mari yacho. Very possible. So this man, he was sent by Jesus as a blind man. Akatumwa na Jesu riri bofu kurwizi rinonzi Siloam, which means to be sent. Now dzekunamata Mwari iva neyandinoti personal revelation. Uregere kuvenga pane ropafadzo yako. Uregere kufarira pane problem uchisungudza kuti nekuti pari too close. Itsika ya Mwari yekuti pane zodzo panomboita unge pane problem. Akazodzwa meso, so he carries an anointing, but he's still a blind man. Pane nguva yekuti unoona problem pazodzo. Nokuti wakaipa unokuvhara meso. Pane kuti uone kuti yane problem yake, but akatotumwa naMwari pane nyasha dziripo. It's not easy for you. Imagine Jesu anokumbira bhoti raPeter kuti aparidze. Ozoudza Peter kuti iwewe chikanda mambure kwakadzika ubate. Munhu ambokukumbira okukomborera futi. Unongo uchamudza kuti wakuru kana mapedza kuparidza kungorova pasi. Zvizvo uchata hauna kana nebhoti racho. Sometimes anoita kuti ubate hove haana bhoti. You want a fellow fishermen to talk to you. We live around. Ndotara zvinhu zviri spiritual panapo. Kana Mwari vatrust munhu waone dzimwe nyasha, sometimes haasi mu same field newe, but ane grace dzina affect a field yauri. So this man akadzoka akuona, but akabva pana Jesu asingaone. Kwa atumwa kuenda ndokwaita kuti adzoka achiona. But rwizi rwaatumwa rinongonziwo futi kutumwa, to be sent. God can use men. Mwari vanoshanda nevanhu. Usatarisire munhu pasi. Usatarise problem yake. Tarisa assignment yake. Musikana 2 Kings chapter 5 aishanda mumba maNamani.
ndiye akaudza Namani akateerera maperembudzi akapera. But musikana uyu haana kuya ari spokesperson, akauya asa maid. Sometimes wakaisa vanhu mune imwe level ukavanyima opportunity assignment. Uri Namani unoti streamer commander ekuarmy unondiudzei musikana wendiro, suka maplates wakanyarara. Saka sometimes Mwari anotumira imwe favor kuvanhu vari kuita zvendiro kuti vataure life yako. Ask Joseph. Joseph haana kutsvaka a better lawyer ari muprison, akanegotiata nemafellow prisoners kuti kana mabuda monomenshena zita rangu. Sometimes zita rako haritaurwa nevanhu vane influence, rinotaurwa nevanhu vari mulevel rako, but vane assignment yaJehovha kuti ubude musituation yauri. Saka mbavha ichiti kuna Jesu kana makuya mumambo wenyu mutirangarire pamuchinjikwa, yeti vari pa same level yesentence. Vese vari pa cross, vese vakaroverwa zvipikiri, but pane mumwe ari kupa mumwe chichemo. It's not easy. Haukumbire munhu ari mulevel yako nokuti makafanana. But mbavha yakagona kuba zvemweya ikaona kuti kurovererwa tese but handambofanana. Mwari vane tsika yekuti ari pazvipikiri anogona kukusimudza. Iyo problem yako hautauri nemunhu ari mulevel yako nda vari nani. Ndopandaiti kuvanhu, when you pray for destiny helpers, you must know your destiny first. Kuti uzoziva kuti help yauya ndiyo here. Mindset iri natural ndeyekuti destiny helper munhu ane mari. Destiny helper munhu ana Mwari. Mari itori pa level diki. Kana munhu aine umwari unogona kuita zvinhu zviri extraordinary zvisingaitwe nemari. Destiny helper can be a poor man today, wauri kubatsira today, but ane future tomorrow to lift you up tomorrow. David ati kuna Mwari nditevere ndinokunda, Mwari vakati pursue, overtake, you recover all. Vakamupa assurance ye victory, vakamunyima direction. Direction akaipiwa nemurume waakapa chingwa ine nzara, ndiye akavaudza kuti vanhu vamuri kutsvaga vaenda neuko. Kuti sometimes your direction is starving. Destiny yako iri maoko evanhu vasina chinhu today. Iwe prayer ndeyekuti raise destiny helpers. Unavo, they need your help today to be your helpers tomorrow. Saka mfungo yako ndeyengoti vanazvo ndo madestiny helpers. Saka uchidadira vanhu nokuti hausati wakuziva kushanda kunoita Mwari. Mwari vane nguva yekuti vakatendera prophet kusaona, vakatendera dhongi raakagarira kuona. Prophet nekunzwa kuti ayo prophet ndini, havana kutenda dhongi, vakarova dhongi. Unorohwa uri correct nevanhu vematitles. Pane kuti avhunduke kuti dhongi riri kutaura. Osa pane mambo kuti unojairira zvinhu zvemweya zvinovhundutsa hauvhunduki. Dhongi ritoti mukuru kumberi kwakaipa utanga kutorirova. Pane kuti utanga nekutongoshoka kuti rakatanga rini kutaura neni. Kuna anojairira zviri supernatural. Imagine Eve aitaurwa naye nenyoka. Zvakamira sei? Nenyoka uchiramba uripo zvako. Cobra ichitaura newe. Osa pane paunojairira zvemweya. Meto emweya akashaika pa problem unodzikama. Unhu wemunhu wako unodana naye itori nyoka but unopfava uri pari, so unopfa haunyumwe. Ndongo wakazviona nezuro kuti inyoka yemunhu. Amene zvaakakuita nezuro zvaasina kuunza. Watsatsa hasi kunyepa ava. Ndiri kuti kudii masikati anhasi, Mwari unoshanda nevanhu. Munhu pachake itori answer kuprayer yako dzimwe nguva. But you look down on people. You only see their problems. You don't see their assignments. Abraham aenda kuEgypt, akatoenda asina mwana, akanopiwa assignment yekunamatira mambo muEgypt. A barren prophet. Zakaria baba va John the Baptist akasvika pakukura kwegura ari barren, asina mwana. Serving in the house of God as a priest, asina any child. It takes very mature to ignore the problem, what are the assignment.
Because with the natural eyes, unaweza unotarisa kana iye zvake zvichidai anozotibatsira sei? Hana chaanoziva uona iyi atone problem iyo iyi. Do you know kuti baba vaHofini naFinehasi vainzi Bishop Eli ndo vakadeclare mulife yaHana kuti Mwari ngaakupe zvinhu zveupenyu hwako. God must give you a son. Mudhara ane vana vasiri kufadza Mwari vari kuita uori pachechi ndiye akanoti paberekwe Samuel. He was still in the office. Office ine power ufunge. No matter kampurisa kari kukusunga kakaonda uri giant unoenda. Ari kushandisa authority kwete stature. Taunonisunga sei wakapera kudai unoenda. Is the authority. Assignment ya Jehovah yakadyarwa muvanhu. But zvinoitika dzimwe nguva vanhu vanenge vakatakura mavhu riri zodzi. So that in greatest blessing I say lesser one and I celebrate it. But the greatest is getting there without eyes. Variko vanhu munomboona uziziva kuti pawasvika apa unosvika nechikoro kana ma-connections. Wanga une mavhu life yako vanhu havatomboda kukuona vakufarire is simply the grace of God. Pauri papa unoziziva kuti dzinongova nyasha dzaMwari. Nokuti vanhu vafungidzira kuti vachamira newe vamwe vakakudzimira mafoni. Vamwe havadi kutaura newe havadi kukuona. Wakatoshayiwa pekugara ukachengetwa nevatorwa. Wawaitrasta vakakushipa. But nemavhu ese iwayo you came back seeing. That's God for you. Akadzoka achiona. Toda kudeclare muupenyu hwako. Usanetseka nemavhu aripo. Kubata kwa Mwari ndokune nyaya. You need the hand of God upon your life. Atina basa nemavhu aripo, tine basa rekuti kunosvikika chete. Wanaondasa record nezviri pamunhu auya haana kufunda, haana ma-connections, haana kwaanosvika, ndo mavhu avari kuona. But Mwari vakabata record yedenga ndeyekuti tinosimudza marombe. Sei Mwari vakada record iyoyo nokuti hakuna anofarira kusimudza rombe. Vanhu vanoda nyika chaiyo inosumudzawo shasha. Inoremekedza vakafunda vakarongeka. Mwari ndokubva ati imi zvenyu ndeizvi zveshasha dzenyu marombe ngaachiuya kuno. Nemavhu neguruva iroro ndinoabvisa muguruva ndoaisa pazvigaro namachinda. Dai Mwari atiwanira nyasha. Usatarise mavhu, usatarise zvavari kutaura. Ramba wakabata pashoko rake. You get there. Kunosvikika. Kana wasvika kuSilomu, hauchene chete. Blindness will be gone. Akadzoka akuona asisina mavhu. Ndokumbira tisumuke tinamati. You are in this place, haisi mistake. Mwari unorondotsoka dzemunhu kumuendesa pane zodzo rinoshanda muupenyu hwake. Vekunyika vakaona pastor wako havaone anointing, vanoona mavhu. Saka vachikuudza vamwe vari better and greater. But why are you here? The footsteps of the righteous are ordered by the Lord. Uchaona kuti you will testify in this place. That's good for you. So I want us to pray. That's namati. Mwari atipe zodzo rekuti mavhu aripo atirasike. Ndichitotambira mari shoma, ndichaita mabasa asingapindirane nemari yangu. Vanhu vachishama kuti ndo mari anoora, ndo basa raanoita. Wotarisa mari dzautsaripo wotaiwa. Hakuna wemavhu anosvika apa. Waudzwa kuti nyangwe mavhu ariko. The grace of the Lord is sufficient. Let us begin to pray. Father, we thank you for your word. We thank you for your in this place, this is our Siloam. Bakatunza pano nechikonzero. Nyasha dzemushauno, nyasha dzekereke ino, panzvimbo ino Mwari. Varanda venyu vamakadana nechikonzero. Takutaura nyasha dzeSiloam. Hatidzokere takadaro, hatidzokere takadaro, hatidzokere takadaro, hatidzokere takadaro. Mavhu aripo, ndinobudirira chete. Mavhu aripo, ndinochata zvakadaro. Mavhu aripo, imba inovakika. Mavhu aripo,
motikari inotengeka, mavhu aripo, ndinoporomotwa kana kubasa, mavhu aripo, ndinochata ndinoroorwa, mavhu aripo, nokuti Mwari makaronda tsoka mukandizvidza panzvimbo ino. Mwari wenzvimbo ino, nyasha dzenyu dzinoshamisa, ndinodeclare muupenyu hwevana venyu handinei nemavhu. Chandinoziva, mavhu ngaatakure zotso, mavhu ngaatakure zotso, mavhu ngaazodze vana venyu having a different kind of life by your grace. In the mighty name of Jesus I pray. Thank you so much. God bless you. Mwari vakuitire nyasha, tinotenda. Anoramba achiita mabasa makuru, Jesu anoramba achiita mabasa anoramba Jesu anoramba anoramba